there is a suspected attack inoda kuitwa kuna retired general Muchena ari kuzivikanwa kunzi the retired air marshal panguva inoi. He is the man ari kuleader mamwe retired generals vanosapota Vipe Constantino Chiwenga nevaisapota aiwa General Mujuru. Panguva ino kuchanikwa kunzi their move yavari kuita yekuplota kumisa the amendments nekumisa 2030 yaita kuti ave the man at attack. Dzarapina mashoko ari kuda panguva ino achinzi pane an attack inoitwa it is farm, pane madocuments ari kuda kuya achiva confiscated. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Timina paenda majara jaro seyamuri kuona anoposta this picture ra Marshal Muchena pamuri kuona ava kudanyora chiti the best formula to protect voices of reason is to expose plots against them before they happen so that the culprits will be embarrassed to carry out the task. There are thieves which have been assigned to go and rob at Air Marshal Muchena's farm looking for documents. Domashkwana toko panapa ni majara jeros achiti aiwa pane mbavha kana kuti mathags arikuya panguva ino achinosendewa kufarm ra General Air Marshal Muchena kuti vanotsvaka madocuments kuti nodo madocuments ichi. But panguva ino chikwa chingozikanwa nemunhu wese kuti this retired general panguva ino ndiye ari kuleader the voices of my generals. Tingatomuona sabomshogeza ari kuleader achiti aiwa tiri kuzviramba zvirikuda kuitiwa aiwa nezvigananda kuya vachiamenda the constitution pamwe chete nekusainda kureferendum izvo zvisiri kudiwa nevanhu. Vinangoma section medu dzafungura muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like pamwe chete on the bell icon.